inini chiri kundinetsa ka ndechekuti vanhu vari kukusha motikari vakaita sana Emerson Mnangagwa nema ministers acho vari muZANU-PF wacho ndo vari kubatsirana kukusha mota, ndo vari kukutsirana kubhadhara vanhu mari. I don't know kuti mari idzi imari dzemapension here, mota idzi imari dzekutendwa here, ibenefit yenyika here, kana kuti ndo kurarama kwa muZimbabwe here, ndo kutungamira nyika kwacho here, kupa vanhu motikari nekomandi. Nokuti vamwe munofanira kunzwisisa kuti motikari munogona kuona dzichipuhwa mauto kuti varambe havakakwanisa kuramba because kuna komandi yeforce inobva kuyakuya. Ukangoramba motikari iyoyo nebasa ratopera. Ukangoramba motikari iyoyo unotothreatenwa. Maiguti vakapuhwa motikari. Vapuhwa motikari kana kuti nemari makazviona vachiramba vakathreatenwa sei? Pane pamwe patinonyatsoona kuti mambo kana akatambira mari nemotikari varume uri kuprotekta ushe hwake, but haasi kutoida nemota yacho haatoidiwo, nemari yacho haatoidiwo. But once waita against ZANU-PF kuramba zvairi kutaura, once waita against kuramba mari yakupa, neushe hwatopera, neumambo hwatopera, kana uri sabhuku hwatopera. MPs ese muri kuona rupuhwa mota nemari aya wakada kuramba iwo wachiziva ndopo vari kurarama napo muparamendi omo. Vazhinji vakapindira business politics havana kupindira kumiririra vanhu. Saka unoziva kuti ndakatopinda machena ndikangobuda uMP hwohwu ndichazoudzoka here, kutopera kwazvo kakutodhaka kwazvo ndozowana kupi mararamiro ende ndogona kutorwa zvinhu zvangu ndozoita sei. Saka kwakungotambira ari MP kudaro, kana ari mambo kungotambira, kana ari masoja kutongotambira because kumasoja makazviona mukomana uya mupurisa uyo kutaura kuti machaina ngaende akasungwa. Masoja akada kuti ataure varume vanokreaterwa nyaya kupesera kutonyeberwa kuti anga ada kupandukira president. Angoramba mota chete, but masoja chatinongokurudzira ndechekuti ngavatambire motikari havo, asi ngavaende kuna vachiwenga, vasapote vachiwenga, noti mbwa idzidzi. Masoja varume wafana vari kuchiuta imimi vakomana imimi. Mabondrication esaya vakazvarwa hondo yapera, handi muri kupaona? Mageneration ese echidiki aya seso vanofanira kuti vadini, vatambira havo masoja aya motikari idzodzo, but isavhara muromo, inongoda chete kumubhaiza. Iye ari kubhaisa nyika handiti. Vanotora mota yamasoja ngavamubhaizewo, ngavadzitambire. Vakapuhwa mitemo vakataura zvavanotaurirwa vachidayira vachitambira, asi musi wachinochaya masoja ngaaende kudivi revanhu vazhinji, kudivi renyika, kudivi reruzhinji, because kana ikanzi ihondo Mnangagwa uri kurongera masoja acho kuti apere kufa. Nokuti kana mautedzi kwenyika akapinda munyika, kana mukataka kurowana masoja mega si muri kupedzana mega futi. Saka Mnangagwa uri kugadzira ground rokuti masoja apere kuurayana ega, masoja apere kupfurana, apere kuparadzana oga. Ndiyo chete zviri paground. Zvinozoguma nepi mamwe masoja kana akapuhwa mota, mamwe asina kupuhwa mota? Amuone kuti masoja muri kuitwa sepwere, sezvimbwanana, kupuhwa motikari muchirwisaniswa nemamwe masoja biye imi. Ko vasiri kuwana mota ava vasi masoja here? Paivhara muromo iri kupuhwa mabrigadia, mageneral, makapteni, makoporawo, mainstructor, maningirigiri, masergeant nemamwe vakasiyana siyana, maretired colonel, mamakennels nemabrigadia. Imota dzekuvharwa. Saka imi vana comrade, vana comrade sergeant do, vana sergeant do, torai motikari makanyarara. Masoja chada ndikutaurire ndiri baba chino kurai, imi torai mota muise mudzimba. Mapurisa kana mukauya mukapuhwa mota mune maposition echi, torai mota vakomana muise mudzimba. Haisi mari yekusouth Africa kana yekuzambia kana yekubotswana kana yekuamerica iri kutenga mota idzi. Imari yenyika iri kushandiswa kutambiswa. But moziva imi masoja kuti kupuhwa kwamuri kuita motikari, kwa vana mbuya vari kumushago vari kurarama zvakanaka here?
Koma makomredi ese akarwira nyika kana makomredi mashoma ari muzvigaro maofeti ari muzvigaro akapuwa motikari. Koma makomredi asina maposti ari kuvamisha kwamutoko uko ari kurarama nei? Ari kurarama sei? Vasina maposti ari pamusoro dava kana kuchiwanikwa mota nemakomrades nemaofeti ane zvigaro, masoja ane zvigaro, mapurisa ane zvigaro, maticha ane zvigaro, manesi ane zvigaro, mamp maminista ane zvigaro, masenetawo, mapolitibhiro, ko vazhinji vari mumastriti vari kurarama nei? Munombozvibvunza here mapolitibhiro member? Yes, imi akapinda mupolitibhiro ukapinda mugovernment mavhotera kuita makanzileta, mamp, maseneta naso nomagara mapuwa motikari. Ko vana mbuya vari kumusha uku mapofu asingaoni? Ko madhiteni, ko vana chimbwido nana mujibha vakafira nyika ineyi, ko vana chimbwido vakafa nekubhombwa vakarara kuzumba kwana Kangaroo kwana Katiyo vakafira mahara, vari kwana Mutoko kwana Charehwa uko vakafira mahara, vari mumahiro siko zvinezvi. Mune vana vakabhombwa vachibikira makomredi. Mumuzi umu mune vana vakabhombwa vachikubikira makomredi nanhasi vakuva varimo mumaprovinsi mumadistrikti engirikimirambuya patinoitira maindi pahiro siku yakuya kumavillages kumatunhu kumachii. Vana vakabhombwa nemadhakota netumanyu pana Kangara pauzvimba paya. Kwanani kwese kwana Katiyo kuya pajoko pamutoko paya pakauya vanhu vakawanda stereki. Kwarusape kunana mai kumaya kuya kushumba kuya kuderwe kuya mana chenga mbuya makafiro, mana tangi makafiro muderedzomu. Muedlands makapara vanhu. Pati vanhu vari kutambisa mari pese paderwe pese apa pamai apa paheadlands pese apa mana ari kuisa muya meso muhedza mese mana goto makafiwa muya, pachimhanza pakafiwa paya apa, padendinyori pakafiwa paya, pagumudzana pakafiwa paya, pamount St Mary's pakafiwa paya, pachokodzwa pakafiwa paya, pachokodzwa paya, pamukondwa paya, pavarikandwa paya, pazaire paya, pazaire rimwe munanazana mese mumapurasumu. Kwana goto kuchisasika kuseri kwakafiwa kwese kuya mana chiwenga musi makomakomo kumazhanja uko iyo kunobva gufewe mana shoshe muya vakafiwa muya, mana sadza kuya marondera mese umu. Pati vanhu vanotora motikari votambirisa nyika mota, votambirisa vanhu mota, pati nyika haina zvipatara. Endai muinyanga muone zvipatara zviri muinyanga kuti vanhu vari kudzoswa here, vari kurapwa here. Endai kuMount Darwin muone kuti vanhu vari kurapwa here. Endai kuBulawayo muone kuti vanhu vari kurapwa here. Endai kuKaroi kuMagunje, endai kuMasvingo, endai kuChiredzi, endai muChipinge umu muone kuti vanhu vari kurapwa here. Endai munoona kuti maticha ari kuticha vana vachipasa here ivo vasina pei. Manesi vari kurapa vanhu here vasina pei. Pati Emerson unotambirisa vanhu nyika yose motikari, unotambirisa vanhu mari kuti yamba muchindisapota ndipinde 2030. Sapota iZANU-PF. Endai muMbare munoona zvakaita matuzvi pambari papa matuzvi. Endai munoona matererini flats paya munoona zvakaita matererini. Tarisai chimiro chenyere flats iyai. Endai munoona chagarika flats iyai. Matapi flats iyai. Unoita sokuti uchatsika madhodho uchimhanya uchijamba so. Maflats acho ari kungovereka matuzvi mukati muyama. Endai munoona zvirimo. Mbare musika chaichaire madhodha ega munotengesera madomasi vari mumia nemabhata nemadomasi.
basi ndini chinogurei ndikutaura izvozvo. Mbare yazara matushi mumusika muya but mugamba munenge kwarupa vanhu motikari pedza wopisira vanhu dzimba misika yavo wopisira vanhu kwese una nagelview kuya kwese kuri kupiswa kuya unzi hai mbavha dzapisa moto wapisa iwo vari vakomana vavo intelligence vosiyawo vanotuma mbare yakapiswa naiwa vachida kuita business nana chifaina ndakagwirei paGlenview pakapiswa mai manje apa masiya iwo anotumwa ayaya nevakomana ava kwai tiri maadvisor apresident vanatungwara muchiadvisa president kupa motikari vanhu so matushu amai musatanyoko tungwara wasvinzwa pamhata paamai wako pfutseki noadvisa wako mugaba aripo tokanga muri manhingirikine heremi musatanyoko mani musatani mani newe wacho iwewe futi temba muriswa wacho wasvinzwa mhata yamai wako musatanyoko nani kutuma iyo nashefu wenyu musatanyoko wake get away mani motora mari yenyika mupedza kutambirisa utenga motikari kutenga vanhu kutofota instead yekuti ufoterwe instead yekuti upinde muparamende kufoterwa vana vari kufunda here muzvikoromo vana vane mapepa emayunivhesiti but vari kufudza ng'ombe vanotengesa airtime vanotengesa mafriziti vari kutengesa vana vane mapepa emayunivhesiti vaita chikorokoza nechiwindi mainjiniya maarchitect maadvocate machiko maprofesa maphd muzimbabwe havana basa hai mani get away mani wakaita mafone 6 wana vari kutendera maharare vachita chihura vachipira nemastreet avo sabuti ngarutengesa mazhanje iye achitengesa mhata mwana akaita form 6 ari kutengesa mhata mustreet enda muairport unoonamo enda mabvuku unoonamo kwakwa bhobhoko enda unona matafara kwese unana Glenview unana budiro unana Highfields enda unana Caledonia ushoro kunze kwese enda munana masvingo munana Blawa Mesa unana kwekwe beche kuti kadomo wana vari kuramba nekutengesa mhata pamusaka pamunanga agwa nemukadzi wake mopedza vana muriswa motumwa kaenda kunorwisa chiwenga ari kurwira kuti vana vezimbabwe vasununguka vagare zvakanaka kana dai munhu anga akarashikazve but munhu unotendeukazve gezi ari kuti vana vezimbabwe vasununguke but vana muriswa wapuwa ma500,000 kuti enda unosandogadzira ground rekuti tiwane kusuka chiwenga enda unofumura nyaya idzi naidzi munanga gwati ndiye asina mhosva here ingava nemhosva huru chaidzo nyaya yekukura hundi iri kudi kubuda kana muriswa uri pasenda nyaya yekukura hundi wakadiki taura episode yako iyoyo nyaya yana chitepo nyaya yana tongogara kufa kwavo nyaya yana nhingirikini nemaministers akapira kufaana manyika vanana nhingirikini vana zvopu uyu manze mwana watogara bota kesi navamwe akapira kufa uri kudi kudzibudisa wilfero scandal uri kudi kuibudisa angati apo here chamisa wamunovenga nhasuroyi 2007-8 munanga kwaone macases ainawo akapara muzimbabwe kukura hundi munanga kwaone macases ainawo 2018 munanga kwakariga maelection uchibira Nelson Chamisa kana muriswa wakatumwa uchinzena unoshambadza nekirikini uyo general chiwenga aulumire muna Chamisa aulumiwe unorumira mani ndiye munhu anenge atori nani ari kusapotwa nezimbabwe ndiye munhu ari kurwira kuti munyika mazara mbafa iwe uya usvika unorwisa iyeye munhu ende wotaka iwewe atirambe kuti une zvekubawo atirambe kuti wakaurayisa vanhu but kana munhu akanga atendeuka munhu kana asinga atendeuka munhu akatendeuka hapiswe nemoto haadiwi mvura inopisa wasvinzwa saka uri kugadzirisa nyika kachivenga wacho unoziva kuti takauraya nyika gezi akataura takauraya nyika 2023 vanhu vakapera kubaya majekiseni zvinonyadzisira apa zvichigarirwa paramende nemadhara ari muZANU-PF nepolitical central committee vachigarira zvinhu zvakapusa kupedza kubaya majekiseni vana vezimbabwe kufumuka kwevarume vakuru vari muZANU-PF vakapusa kudaro vanhu vakapera kusungwa moblessing ari akaita mwedzi mingana ari mujeri ari mumochari
Toposkara loya emiri ari mumochari ari muprison. Bwana Timbo akaita mazuva mangana ari muprison. Wana na baba aMosiba wakaita mazuva mangani. Wana Fadzai Mahere wakaitwa sei. Wana Stalaso wakaitwa sei. Nevamwe vakawandisa. Wana Abraham Uchi wakaitwa sei. Tonera cases ari pachena muriswa. Budisa mafi 11 ari pachokwadi. Kwete mafi 11 ekutumwa. Kwete mafi 11 ekushandiswa. Usashikidzira wana usione chende chete mani yefutsati mani we. Satanyoko asvinzwa. Odesa kuti ndione machende chete wegasero wemuriswa. Kuita bhura nyika ari kuvhundusira vanhu iwewe. Kamunhu kasika nyare satanyoko dzoka uzambia kwakoko. Mata yamai wako satani. Tosvika kuya kosvikidzira vanhu uchifumura chiwenga uchishidzira chiwenga unomushidzira apa kudii chiwenga iwewe una zena re una general una level muita chiwenga here iwe vanhu vauya kuti tifumura huori wai usiri kuwataka Mnangagwa akakutuma kwani kana chinhu 1 chakavhura 11 yaMnangagwa vanhu vaMnangagwa vari kubira nyika vakadzi vako vari kubira nyika wai usina kubvira vafumura mafi 11 anatagwirei ana Saruwaka sakupwanya sorry misi Saruwaka so ndinopoza kuti wai usiri kufumura mafi 11 anatagwirei wai usiri kufumura mafi 11 ana ningitana chifayo wai usiri kufumura mafi 11 ana Malaba wai usiri kufumura mafi 11 ana Chikumba wakamita sei Chamisa wakambira ma-election. Chamisa now is the president now. Unozviziva here muriswa Chamisa ndi president weZimbabwe now ndi president. Yakawina kama-election. But semunhu asina mapurisa asina pfuti. Maida kuti aite sei asina pfuti. Matare makatora mukaisa mapwa venyu. Maida kuti aite sei asina matare. Maida kuti aite sei vangani vanhu veopposition vari muzeki. Hapana, vangani vanhu veZANU-PF vari muzeki. Vana Mohadi, vana Obed Mpofu, vari Masiyawo maZANU-PF, mamilitary trade wakawanda vari muzeki. Faza raumbirwei kusapota Mnangagwa. Poland yakaumbirwei kuda kuteya Chamisa kuti muone kumuisira poison. Kana vana Chivayo dziri mbavha muliswa budisa mafi 11 first one maone kuti uri clear uri pachena. Wakakufanana nana Shabangu iko zvino wakanyarara nyika ichida iso wari zii wana Mwanzira wari zii wana Madhuku wari zii nyika ine maopposition parties here only one man nation Chamisa bedzi now Chamisa is a president zviri kusikana navachiwenga kuti Chamisa ndi president akahwina zviri kusikana navageza kuti Chamisa akahwina takambira mavhotsi akapadzwa mavhotsi but Chamisa akamunyima mukana kuti atonge temu yake yakahwina 2018 wakambira temu yekuti atonge 2023 but pasina zanozvati muZimbabwe munhu akahwina ma-election Nelson Chamisa but imbwa idzi dzakabvuta idzi hana Mnangagwa idzi Chamisa now is the president saka siya ichiwenga auya atsikinure ma-election atsikinure Chamisa chiwenga arwire Chamisa siya ichiwenga arwire nyika kwete kuya kunoataka mani ketawe mugodhoi mani satanyoko musingwi side man